Chii ichi? Ndakuputa fodya mumba muno. Eh? Ndati chii ichi? Ndakuputa fodya here mumba muno? Ndezvangu bora sei zvinhu izvozvo. Ndini ndakaiputa fodya iyoyo. Ndiwakuputa fodya maita sei? Kutanga rini uchiputa fodya? Hakusi kuti ndezveeveryday. Amunoona kuti zvimagutswa ane 3 chete ndakangoputa. Ndatoona pane ashtray maita sei? Wakutoziva ashtray iwewe. Yemadota efodya wakutoziva iyo wakutoziva wanga watorova fodya to the extent yekushandisa ashtray iwewe. Ndakangotenga kazive zvakadaro pamakaenda kuDRC paya ndakakuudzai kuti zino rangu riri kurwadza. Mukati tsvaga mapiritsi wati wati mapiritsi acho anga asingatomboshandi zvawo. Pane vakatozondiudza kuti Saka iwewe ndo mapiritsi manje fodya. Pane vakatozondiudza kuti ukaputa fodya ka inokurumidza ende iri very fast ndosaka ndakaishandisa. But as you are serious about what you are saying? Ndozvandiri kutaurirai. Ifodya yani? Ndeyangu ndini ndakatochitenga.